17 October 2024 hazvina kumira zvakanaka hama dzadiwa. Hana yenyika yese iri kurova sezvamuri kutoitawo iko zvinezvi zvatasangana kudai. So tanga nekulike this video kuitira kuti vanhu vaya vaboikane. I know kuti this situation yavhundutsa vanhu vakawanda kuti what is going on. Saka nhasi ndangova nenyaya nema-updates ezvinhu zvese zviri kuitika kuti ndinge ndichikuzivisai as usual. Tiri kutangira pane nyaya yatiri kuona panapa, breaking news iri kushamisa vanhu vakawanda yatangosanganawo nayo iri kutenderera mumastreets. Pari kunzi Tshabangu, Sengezo Tshabangu has been poisoned by ZanuPf after using him to retain a 2/3 majority in parliament. He is admitted in a hospital in Switzerland where he is on life support. Zanu inodya mazai ayo, hard lesson to be learned here. Ndo mashoko atiri kuona ari kubuda, ari kutenderera panapa. And paabudira pacho ndipapo patatumaisa apo nyaya iri kutenderera iko zvinezvi. Nyaya iri kuvhundutsa vanhu vakawanda. And vamwewo vanhu vatinge vachitondisenderawo certain screenshot futi vanga vaenda pane nyaya yacho vachinditi can you please pray for Tshabangu? And I was like, I think I have to go and ask maZimbabweans kana vachida ndo vangakwanisa kuita izvozvo, because inini there's no way pokunzi ndinganzi ndanamata. And vamwewo vanga vachiti you were just a journalist, so munenge mukarasikirwa naye munozoramba muchitaura nezvani. Saka vanhu ivavo havana chavakakutadzirai. And I'm like, no, it's not like that. Inini ndinenge ndangoyo nenyaya idzi, but doesn't mean kuti inini ndingapinda pama personal lives evanhu. So ndo nyaya ndiri kusangana nayo hama dzadiwa, kusazivawo kuti imimi pamanzwawo zvinhu izvi, pamanzwawo shoko iri muri kuritambirawo sei ende muri kurionawo sei. Ininiwo zvangu nyaya iyi sekuisa kwandaitoiita pascreen, that's the source, ndokuri kubva nenyaya yacho ikoko. Tichipinda pane imwe nyaya zvekare yatiri kusangana nayo iri kuvhundutsa zvakanyanya. Nyaya iri kunzi sources in Zimbabwe's ICT ministry have confirmed that IMC communications run by Whitney Chivayo has now officially been issued an operating license by the Postal and Telecommunications Regulatory Authority of Zimbabwe, POTRAZ. Vari kunzi vakapa Whitney Chivayo license rekuti angachitengesa Starlink nezvimwe zvaingoitwa nevamwe vese zviya. You know, iye ndiye anga ari wekutanga and ndiye anga suppose kunge ari pekutanga kunge achiwana, but I don't know kuti chichakazonyatsoitikawo. Munongoziva nyaya dzemuZimbabwe ka dzinoona kumboenda nepamwe. But akamhenga amira kutengera vanhu mota. Pandakaona atanga kutengera vanhu mota futi, ndakabva ndatoziva kuti something is going on. Pane zvakutotanga kuitika. Ona zvinhu zvakadai so zvotanga kuitika. Kureva kuti panogona kunge panga pakamboiswa mabreak ekuti vange vachishanda naye vachiti chinenge chine dzungu chimukomana chishandike nacho ichi or something, I don't know kuti chii changa chichinyatsoitika. But iko zvinezvi zvikuratidza kuti adzokera mutrack, akushandidzana navo. And manje nyika yese ichanayiwa nawo maakwaya. Ndo nyaya iri kuitika hama dzadiwa. Chivayo adzoka business. Tichipinda zvekare pane imwe nyaya iri kuvhundutsa vanhu paZimbabwe iko zvinezvi. Iri kubuda nekuna finance minister Mutuli Ncube. Pari kunzi Professor Mutuli Ncube has announced that before the year ends, the government will pay 20 million in compensation of former white commercial farmers who were disposed of their farms during the land reform program. The compensation is for farmers covered under the bilateral investment promotion and protection agreements PPAS ratified before 2000. Ndo nyaya iri kutenderera panapa iri kunzi farmers, white farmers vakatorwa minda yavo panguva iya vave kuda kudzozerwa iri mari, vakuda kukombanzetwa, vanonzi vada kupuwa mari. Saka hurumende iri kutobuditsa 20 million kuti inge chinopa mafamasi ivavo. I understand kuti vanhu vakawanda vane mibvunzo yakawanda, and nyaya iyoyo iri kutokonzeresa mutauro, because pari kunzi kana ivo vari kuda kukombanseta
vanhu ava vari kuvakompensata land here kana kuti vari kuvakompensata zvinhu zvanganga zviri paland, because land haimbofe yakanzi ichaita yemurungu, yakanzi ichaita yemuwhite, because land yakagara ingori yeZimbabwe, yemuZimbabwe munomu. I don't even know ipapa, saka ndo pari kuraise questions akawanda, because nyaya iyoyo ndamboona futi ichidiscusswa kuSouth Africa, kwangu kuchitaurwa nenyaya iyoyo pachinzi these people vanenge vachida kutipa pressure isusu kuti tidzinge vedu varungu, ivo vatobhizi kutanga kukompensata vavo varungu vakabva ikoko, nenyaya yekuti zvinhu zvakaomera zvakawanda zvinenge zvichitaurika about nyaya iyoyi. Saka ameno tichanyatsoona vapedza kunyatsopanana, vakutanga kunyatsotambidzana mari dzacho, kuti mari iyi iri kupuwa imari yekuti vari kubhadhara land kuvarungu here, vari kutenga land kuvanhu vanga vakainhigirina land here, kana kuti vari kuita zvekuita sei. Ndo zvinhu zvichada kuzoongororwa kuti zvionekwe kuti zvii zvichange zvichiitika. But finance minister akonfirma kuti 20 million inenge ichikompensatwa vanhu ivavo. Chakonzeresa kuti vanhu vazoda kunyatsonzwisisa kuti chii chichange chichava chipuwirwa mari iyo inenge iri mari yakanzi iri kumirirwa kunge iri yechii, is because of masituations ari munyika at the moment. Nyika iri kufesa matambudziko akawanda, saka zvekumbonzi muchakompensata vanhu muzovadzorera, it's something chekuti vamwewo vanhu havasi kubatwa nenyaya iyoyo zvakanaka. Ndo nyaya iri panapa. Tobva tapinda panyaya imwe yakabva kuitika nezuro. Macivil servants vakawedzerwa mari 1000 zig, I think it's $40 ndo increment yavakasangana nayo, mari yakawedzerwa kusvika ipapo. Vanhu vari kufara zvisingaiti, vanoshanda mabasa iwayo ndo vari kufara, but kune vanhu vanonyatsonzwisisa situation iripo, cost of living zvairi kuita, the way zvinhu zvazvingori so far, tikutoona kuti ma300 something acho ava kutambira yawedzerwa nema$40 iyoyo. Imari yekuti according necost of living nemabasa acho, the way vanenge vachishanda, unzi uri teacher, uri chichi, uchipuhwa mari yakaita seiyoyo, it's something chekuti pane nyaya, ndio chokwadi, pane nyaya hombe inenge iri ipapo. Tobva tapinda zvedu pane imwe nyaya zvekare mhuri yeZimbabwe. There was a certain guy I don't know, varakashi vari kukampena for tingati kukampena, it's bootlicking, I'm not sure kuti vanga chitry kuita sei, but the guy anga achiti mvura iri kunaya bobo, saka ED vari kudeliver because mvura ita se iri kunaya. So changoti ndingopfura nepapo ndiri kuona this MP we-CCC wende ati this level usazodai iwe, mvura inobva kuba Mwari. You understand? So zvangotora attention yangu kuti so munhu ari kungofunga zvekuba mupfungwa dzake dzese, everything chaari kungoita zvango zvekuba chete. Keyboard yake, I don't know, I think this guy anofanira kuinvestigate kuti anenge achinyatsoita nezvei, foni yake imbotorwa, because typing error yekuti kuba ubvunzo kuti uri kuite, it's like anganga achibvunzwa kana vamwe wake tomboti, for example, muri kuite kuba, it's like kuba, tikuzodai kuba something. These people I know ameno kana azogadzirisa zvake, but it's funny, zviri kungotiitirawo funny, honestly speaking, because ameno. Anyway, pane imwe zvakare yakaitika, vaMnangagwa vari kunzi Mnangagwa has moved in to pay the examination fees and made it possible for more than 30 learners at Findal School in Eastview, Harare, to write their ordinary level examinations. The pupils missed their exams this week after the school owner allegedly misappropriated their exam fees. The children had not been registered for their exams, and Findal School is not a ZIMSEC registered center. Ndo mashoka tusangana. Saka kana ichinge iri private school, it's something chekuti vanofanira kunge ivo vachitogadzirisa nyaya idzodzo dzakadaro dzekuti munyika, because chakazoita kuti ma-private school awande. I think vanhu vanokwanisa kunzwisisana kuti kuwirirana nekuti kumashure kuma-private schools anga ari mashoma, because kugovernment kwaitongodzidzwa. Zvekuma-private school zvakazozara manje, because kugovernment kwacho munhu akaona kuti saka ndoendesa mwana wangu uyu maticha acho achingogara ari pastrike, zvinoshanda chi?
varangoita zvimwe zviya hakuna chinhu chine risk kana kuti wote woendesa mwana wako pamunhu wekuti ari bitter, because teachers they are actually bitter because of mari vanenge vachiwana. Saka zvinhu zvakaita seizvozvo zvinhu zvokuti maproblems ainge fanira kunge achigadziriswa, but ivo manje vaakubudikira pakungonzi tambobatsira vana takazodaiso maproblems iwayo. Dai painzi kana kuti kune free education, panga pasina dambudziko rekuti pozonzi mari dzavo havana kuzonoregister because mari dzakazina kuzodaiso, mari dzakazodaiso. Inyaya dzese dzekuti kungadai kusina maproblems akaita seiwayo. But anyway, it's a topic for another day, because vamwe venyu you are not ready to discuss maissues akaita seiwayo, because unoziva Zimbabwe yacho kaunopedzera maakutonzi futi pamunotry kuda kudiscussa maissues akaita seiwayo unonzi iwe uri kutaura nyaya iyo uda kuzvitaura kwavo, uda kuzviona kunge ani Zimbabwe zvaingori kuzviona kunge ani. Munopedzera maakuti kwasezvekuitwa kunyika yekuCameroon kuri kunzi kuna president wekoko ane 91 years youth yake haisipo, patonzi vakabva vatombobhanwa kunzi hatisi kubvumidza kuona munhu anotaura nezveyouth yemurume iyeye, because makangotaura nezvazvo watopa ma1. I think something like that zvinogona kungoendeka. Saka ndo dzimwe nyaya dzatinenge tichida kuti tinyarare, but even though tichiwisha kuti nyika imbosvikawo pakurongeka sezvakaitwa kuGuinea, president weikoko kangoannounce kuti hakusisina minister anotravela kuenda outside the country unless kana watotumwa, kana kuti uri foreign minister of foreign affairs ndiwo ungatobuda akatoenda, not kungonzi wangobuda zvongozi maminister zvezve. And akangoadresa vanhu vakavarirwa, but kuti maministers vanga vagara vatori kunze kudhara, mabasa enyu atopera mutori kunze ikoko. So something like that ndozvinhu zvinenge zvichidiwa. But muri Zimbabwe tisataenda kure, pane nyaya yendangoti ndidarike nayo nepanapa. These guys vari kutraka kudisappoint. I don't want you kuti muzoti saka nyaya iyi iri kubva nekupi, kana kuti muzofunga kuti it's something yekuti ndiri kutaura zvemusoro wangu, but I want to show you the way imwe yavari kurova nayo propaganda ivo vanhu veZanuPf. Vari kubuda panapa permanent secretary of information uyo Niki Bangwana ari kuti the reports we are getting from our meteorological department is that we will have normal and above rainfall patterns between now and March next year. We will start yielding good water towards next year, so we really expect Kariba to perform better next year, April-March period. So in these terms of power cuts, at least the contribution of Kariba will improve as we move to the end of the first quarter of 2025. Ndo mashoko akanyora, ndo mashoko akatotaura izvozvo, ndo mashoko zvazvisi kubva muromo mangu. First of all, tisataenda kure, kana uchiona uchinyeberwa nemvura munenge muchigara kuna nani, ukuthi kana kuti yanaya kana uko yonzi ichazoenda kunopinda kuKariba, unenge uchinyeberwa. Mvura inopinda munana Kariba mama inotobva nekunana DRC kundo kunobva mvura idzodzo dzinosvika dzinopinda muKariba. But ukaona iwo uchibvonzi ayo saka mvura yacho kana kwazonaya stere Kariba rozonozara because mvura inenge ndo manyebera acho avanoita iwayo. And the funny thing ndechekuti nyika iri kunzi vanozwa nyaya yekunzi pakagadzirwa rimwe gwenya rekuchichizwange or something, kwagadzirwa rimwe rikupota richibatsira magetsi. It's something chekuti havasi kuda kutaura nezvazvo izvi. Rakafei chiri kuitika because load shedding aramba chikuita achingorova. And these guys, I don't know why vasiri kumbofocusa nechinhu one chinobatika at a time chichipera. Ndo pari kunetsa. Health system yakangoneta, maroads acho vari kuzvagadzira, ukatarisa mazhinji acho akangodhakwa pinda malocations. And for example, try to drive road inonzi Forbes. Ukanodrive Forbes uchaona kuti kune kwakagadzira because of waida unogadzira that roundabout, but try by all means kuti uda unobudirikira kunana uplands enda straight nayo unobva waona something ikoko ukashamisika, unovhundutswa zvechokwadi. Izvo uchaona ikoko uchashaya kuti zvakamira sei. It's like uchaona zvese ikoko. Saka zvinhu zvakaita seizvozvo manje zvinhu zvekuti zvinodisappointa because vari ngoti vakabata ichivosiya vobata mbijana kapisi kadiki. For example, ngavangoti alright, for example tikumbuka ngandimbofocusa
dambudziko hwanda remagetsi. Mati muri kugadzira gwenya rechinchimu mofokasa naro 1 iro ropera momboti guys even nyika mamwe madepartment muchambostafwa kana for 1 month kana 2 months because nyika igara nitendererayo mari yakawanda. Mari iyo yombovharirwa yombopushwa kana kuside 1 kana mari isinotorwa kana maroad matogate ngaimboendeswa that department for 2 months or 1 month vombopedza nezvazvo. I think maproblems esa angadai yakapera because but varongoti vakabata ichi vosiya vobata ichi zvokungobata mbijana vobata zvichosiya kuti kwakati kwakashata futi vomhanya vaendeko. Ndozvokukonzeresa maproblems esa ekuti vazosvika pakutanga kubuda pakutaura kuti takutoexpecta mvura yakuda unayo. Saka in short arongedza kuti problem yemunetsika nayo yemagetsi inozotanga kuda kupedzwa nenyaya yemvura iyoyi iri kunzi ida kunaya muZimbabwe. Mvura yemuZimbabwe yonzi yoenda kunopinda muKariba Dam. Vanoibata vanenge vachiibata vachinoiunganidza hawo, asi vanenge kufamba zvibhauza zvichera zvinodire ikoko. Because isusu sekuziva patinongozviita DRC nedzimwe nyika dziri ikoko ndo vanotokwanisa ndokune mvura kwadzinotobva dzinotopinda neikoko. Kwete kuti iwe utori kumhondoro zvako kubvonzwa kuti mvura iri kunaya ikoko kubvonzi haya idondowane kuKariba inenge ichizara wotogara une pfungwa dzekudaro. That's why tiripo. Now ndiri kuona comment section yavarume vanhu vamuZimbabwe havachazvidika. Zviri kunzi right munomirira Kariba kuti izare kokukaita drought naimimi like last season. It means gore rese tisina magetsi. Aiwa ndokuvaka kwevenere nhaye wedwe. Umwe kuti yes well leave it there comrade, but Lake Kariba gets significant feed in from DRC etc up there, not vana mutora shanga jinchi around the lake. The year's dam capacity can only be known by June winter of next year when all feed in the received kids around Kariba know this fully well. Urikuona handisiri nendeganda ngachizvitaura ndeti ngokutonzwa kuti vanhu vese vamwe vari kutovarambira kuti haiko shamwari mvura ikoko inozara ichibva haizari mvura ichinzi iri kuyungu yazara ichibva nemuZimbabwe muno. Hakuna zvakadaro tiri kutotanga kutozvinzwawo nepapa. Umwe ari kuti permanent secretary, this is disappointing and I don't know for what reason the minister does this. Gwai Shangani catchment is the only Zimbabwe catchment that drains into Kariba. Kariba water has virtually nothing to do with rainfall activity in Zimbabwe. Murukuzona hazvina chekuita neZimbabwe. Ndozvo zvari kutoudzwa panapa. Mwari kuti that's why we have a problem. We want to rely on Kariba power plant to provide the best voltage of our main grid, knowingly that we can control the efforts of climate change. Why not trying other sources of power and refurbish other small power plants to support wange? Ndo mamwe mashoko ari kutaura because mimi munoda kuti mudamirira amuna kana anything chamunokwanisa kuita chekuti munge muchicontrola zvemvura zveclimate zvacho. Mvura munongomirira kuti izongonaya kana kuti unosara kune dzimwe nyika vakutoziva kuti inonzi cloud seeding. Mvura inodyarwa yogadzirirwa ayo ngainaya voitawo plan B vichidididi. Iko zvinezvi kunoku ukatovaudza kuti cloud seeding vari kutokuudza kuti tikuchamirira vadzimu vedu vozoinaisa kana kuti mwari wedu kana azoda vozoinaisa mvura because havatozive kuti vanokwanisa kunge vachizvicontrola izvozvo vachitori kumashure patechnology. Saka anotori mahwani. Umwe ari kuti a home minister thinking that mvura inonaya kumacheke ino chekuita nekuzara kweKariba Dam. It's funny. Maminista akadaro vanoda kuchinjwa kungozi ayo hatisi kuti zveyo adonyo hamuzive tikuzviziva but chimboenda yakana kune imwe ministry zvinokwanisa kubatsira because it's disappointing. Hatisi kuti zvedu tiri kuda kuti minister takusumidzira mhepo dzekuti dzingobazotaurawo zvauri kuziva but hazvisiri izvo. What are you saying? No other plan for electricity up until rains, but we have too much sun. Chivayo should hold accountable. Wait a minute, I thought Kariba Dam's levels are influenced by rainfall patterns up in DRC basin when lying becomes a hobby. Exactly. Ndonyaya iripo unoti aiwa unototadza zvebasa rako zveeconomy wava kubasa kwaMwari futi kokunaya kwemvura haimbomira. Rain or no rain, the past 44 years have proved that
you have your total failures, even with the abundance of minerals and an educated labor force. Everything is grinded to out bambo mvura yekukariba inobva kumaraini kunana DRC kwete muno upstream rivers. Ndo nyaya dziripo hama dzadiwa. I don't know kuti these people tingavaitawo sei, but ndo zvavari vakajaira propaganda, saka vanopedzera kunyeba zvimwe zvinhu zviripo. Maybe ivo pachavo havatozviziviwo. Ndo zvandava kutongofunga kuti wamba kutongopiwa mabasa kunzi ruwai propaganda, but vasingatoziva futi pachavo in real life kuti mvura yacho ipapo inobva kupi. Ndo zvandava kutofunga ini. Amen. Muri Zimbabwe munoionawo sei nyaya iri panapa iri kutaurika? Tell me what you think in the comment section. Ndo nyaya dzandava nadzo nhasi takakubatirai comment section ndavhura. Mugara mandiudzowo imomo tichionesana kuti nyaya iyi muri kuionawo sei. Panapa panonzwa Coolend. Kana uchinge wasvika panapa first time yako, gara wasubscribe or join this amazing family. Toramba tichipanana nyaya dzese dzinenge dzichiitika.